tinozviziva kuti muroyi anokwanisa kupinda mumba pasina dhoo. Ende chinhu chega chinogona kudaro ispirit, ndo mweya uya. Saka tisanangurai kuti ngozi sizvatareva kuti mukauraya mutumbi mweya unoramba uchirarama. Handiti pamauraya mutumbi wanga usiri kuda uchitoda kurwisa ka. Saka zvinozopera sei zvekuda kurwisa? Zvinoramba zviripo. Saka anoramba achiuya kuzokurwisa ka, because mamomurwisa anotouya kuzokurwisai kuzotoreva kuti ini ndoda kuripwa, makandiuraya nguva yangu isati yakwana, makauraya mutumbi nguva isati yakwana. Nekuti chakafa mutumbi anodii kuripwa muspirit, waizita achida kuripwa nezvinhu zviri physical zvinobatika. Ko mutumbi wakaurawa nevakafereka nevapenyu. Saka manje yoripwa kuspirit sei? Iyo yakanganisirwa pane vapenyu. Handiti vauraya mutumbi vapenyu. Nezvi zvapenyu kanga varipeka zvavakanganisa. Uri kubaona manje. Saka tinozoziva sei kuti zvekuripwa zvapera kana ngozi paya pamunoendesa mombe paya? Right. Handi mutora mega utoti ngozi. Munhu uyu ispirit. Munhu uyu haana kufa. Nekuti ngozi hairipirwe vafi, ngozi inoripirwa vapenyu. Naizvozvo mutumbi uyu mupenyu unotaura wega kuti ndaripwa zvakwana masununguko, nekuti mupenyu. Ende ndosaka uchizonzwa imwe ngozi inotoda nemudzimai. Ko mudzimai unoitwa nevafereka nevapenyu. Mweya uyoyo unozotodawo futi mudzimai. Sekungoda kunoita mweya wako mudzimai uri pauri, hazvimire nekuti mutumbi hausisipo. Mweya unoramba uchingoda futi mudzimai. Bhaibheri rinotaura shoko mushure mekunge mumwe wevadzidzi abvunza kuti tichazorarama sei kana tinge takwira kudenga, kana isu tikafa mudzimai wedu kana kuti mudzimai wangu akasara ari pano panyika akaroorwa nemumwe munhu, ini ndafa ndaya kudenga, murume uyu ozofa otera kudenga, mudzimai wangu otera, achanga ari muridzi wemukadzi ndiani? Zvikanzi naJesu, kudenga hakuna kuita sepano pasi. Kana taakudenga uku tese tinenge takararama muspirit.